According to the official handle irishanswa nemukomana anonzi Bombshell panguva inoi yakauya akaannouncer achiti ndo official handle yachanga shandisa former communications regarding zvavari kuronga towards the month end. Panapa mukomana anobuda neupdate yaari kuuya achitaura pamusoro pema-attacks ari kuitwa his own private property. Ndoti subscribe like on the bell kuti ipi namba handle yake yamuri kuona X yamuri kuona iyi yakanzi Blessed Geza. Anobuda nyora achiti fellow Zimbabweans, I want to report to you that a group of about 30 thugs using 2 trucks stormed my farm last night, cut the perimeter fence, broke doors, and smashed all window panes on the main house. I strongly suspect they are ZANU-PF sent thugs spoiling for a flight with me. Tomashuka muda achitoka panapa achiti vakomana ava vada kuita a fight with me. Mashuka muda achitoka panapa na Bombshell anoendera mberi achiti I strongly believe legal Ziyambi MP Polite Kambumura and Councillor Freedom Mutawa are behind this. I will not be intimidated by kindergartens. Time for action is now. Watch out. Tomashuka anopa in conclusion achiti it is now time for action pamusoro pama-attacks ari kusangana nawo zvatinyatso kuziva kuti kunyangwe timboti ndiwo kunganga uri president uchiona resistance yakadai panguva inei unenge utori mucondition and state yekutya. Tiona mukomana ari still into hiding, ari kutsvakwa nevakomana vari responsible, vakomana vatiri kuona kuti vari kuda kumbata vanyatso kuona kuti zvii zviri behind him neconfidence dzaari kutaura nemaforces vari kuda kuuya achizobvisa mutungamiri wenyika. Tiona all the citizens panguva inoi they are in support of Bombshell Geza. Chaos is now rocking in Zimbabwe. Mbudza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi nema-attacks ari kusangana nawo. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.